tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwaziwa ivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwese vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda musoro wenyaya watinawo nhasi kuri kuti vakafa vakafa here. Are the dead really dead? Yes. Okay. Kuti vakafa vakanyatsofa here zvishuwa-shuwa. Okay. Mukati mevhiki vakafa kabasi. Munondinakidza zvidzidzo zvamunogadzira so kuti zvinganyanya kubatsirei pazvinhu zvatiri kutoona every week tichinorasa hama dzedu kumakuva vakafa. Ndavati pane mibvunzo Caston iri kuramba ichingodzokororwa nevateereri. Okay. Ari kuramba vachingoibvunza vabvunzazve kuti iyo ndo mibvunzo yacho saka ndo iri kusaka tirambe tichingodzoka nezvidzidzo izvi. Alright. Now regai timbotanga nekuverenga Daniel 5 verse ya 4 kuenda pa7. Daniel chapter 5 verse 4 kusvika pa7. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Zvino nenguva iyoyo minwe yeruoko rwemunhu yakauya ikanyora pakatasana nechigadziko chemwenje pasuko ramadziro eimba yamambo. Mambo akaona chanza cheruoko rwakanga ruchinyora. Ipapo chiso chamambo chakashanduka maari, pfungwa dzake dzikatambudzika, zvipfundo zvechiuno chake zvikasununguka, madhaka akarovana. Mambo akadanidzira achiti vauye nen'anga navakedhiya nevafemberi. Mambo akataura akati kuvakachenjera veBhabhironi, ani nani angarave izvi zvakanyorwa akandizivisa kududzirwa kwazvo, achafukidzwa nguo tsvuku nekushongedzwa neungetani hwendarama pamutsipa wake, uye achava mubati wechitatu paushe hwangu. Unoona chimwe chiri kuda panapa mufundisi. Yes. MuBhabhironi nyaya yekubvunza mashaya inoramba ichingodzokorwa. Uyu ndiye mambo here uya wekuita mutambo akaona ruoko ruchinyora pamadziro. Alright. Belshaza kamuzukuru wane pakati nezukuru. Right. Saka uri kuona kuti kubva patakatangira bhuku raDhanieri. Yeah. Apasiwe n'anga nemasvikiro newaroni. Vanoramba vachingooma almost every chapter tinoramba tichingosangana navo. And pangoitika chimwe chinhu vanomhanya kunobvunza ikoko. Saka pastor mune nharo. Ngozi patapedzaita chimwe chidzidzo ndakakutsuurai futi masvikiro nen'anga. Kuti sei muchimbofunga kuti vanhu vachiri ikoko. Vanhu mutoona matangira avaita muda kutaura izvozvo futi. Unoziva kuti chinoita kuti tirambe tichidzokererawo ndechoti sezvaingoitika muBhabhironi zvaiitwa nevatungamiri veBhabhironi ndo zviri kungoitika nhasi. Imo mumisha umu Caston vanhu havarege kuenda kun'anga nemashaya, havarege kuita zverudzivi. Ivo chero nevari kuteerera. Vateereri, inzwai zvitaura napastor izvi. Maybe ndiri kuramba nyaya iri kutoraramika kwamuri. Handisi kubva ndati kuenda kun'anga hakusisiko kwamuri.
but zvichakawanda here sematauriro apasta kana kuti makarumuka kwazviri vateereri. Because ndikutotya kuti gore rinopera ka mufundisi wedu achiuya nezvidzidzo zvakadai kuri kwekuti zvavari kutaura ichokwadi wedu ibvai kutsika dzinovengwa naMwari tikasike tapinda zvimwe zvidzidzo because mufundisi havabve panyaya vakaona kuti tiri kuramba muchiita izvozvo chero vaenda kudzichechi havasi kusiya nyaya idzi vanoramba dambudziko raive mubhabhironi riripo nanhasi kuti vanoramba vachienda vanoramba vachikuenda benzi kumashai nekumidzimu. aiwa chinoita kuti dzimwe dziende kun'anga pandaimbosangana nevanhu nguva iyo ndichipa zvidzidzo zvakadai vanhu vane dzimwe nyaya dzavanofunga kuti idzi hadzidi chechi kuti vanoti dzinoda kufamba ndovarara vanoshandisa vanhu vaiti takambofamba ndozvaakuzofamba kuenda kukereke. aiwa ndozvaatoreva achiti dambudziko racho rakatanga ari grade 4 tikatombofamba asi zvakaramba kupera ukangonzwaisa vari kuti tikambofamba ari kutoreva zvamuri kutaura izvozvo saka tiri kubvumirana kakuti zviriko. aiwa but ndiri kuti nenguva yatapa zvidzidzoka imuri kubva maita kunge pasina shanduko iri kuitika kuvanhu. Regera tibvunzwa kuti Mwari anoti kudii unozofunga kuti ndini ri kuoma musoro. Regera tinzwa kuti Mwari anoti kudii pamusoro penyaya iyoyo. Deuteronomy 18 verse ya 10 na 11. Deuteronomy 18 verse 10 to 11. Pakati pako hapafanire kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto kana anovuka kana anotenda mashura kana anoita mazango kana muroyi kana n'anga kana anobvunzira masvikiro kana muvuki kana anobvunza vakafa. Panapo uri kuona kuti shoko raMwari riri kutaura kuti pakati pevana vaMwari hapadikwi anobvunza masvikiro, hapadikwi anobvunza n'anga, hapadikwi anoita zvemashai kana kuenda kuvavuki. Chimwe mubvunzo unoramba uchiuya muvanhu nemhaka yevanhu vachiramba vachienda vanenge vaine mubvunzo wokuti tinorambidzirwei idzodzi hama dzedu n'anga dzacho hama dzedu vana iyo masvikiroka because chinonzi svikiroka munhu toti muzukuru pana mbuya kana sekuru vakafa kudhara. Saka kunonzi kusvikirwa kune zvinzi mweya wasekuru vaya vakafa ndo wauya pamuzukuru. uri kutaura pamuzukuru ndo wasvika ndosaka muri kuti vakafa vakanyatsofa here. Ndosaka tiri kubvunza vanhu vane pfungwa yekutoti mbuya vakafa vaya vanogona kuuya pamuzukuru wosvika pamuzukuru. Saka kureva kuti mbuya havana kunyatsofa because vari kuzouya sei pane muzukuru pamuzukuru. Ndokuri kubva nyaya so ndaifunga kuti kufa chaiko sekunongorora bhaibheri ayo vanhu vakafa. Saka vanhu vanenge vachiti kana isusu tiri kuona ambuya vachiuya kuzosvika muzukuru woita svikiro handitazvo iye Mwari oti musabvunze vakafa kureva kuti vana sekuru vana ambuya vakafa Mwari ati musaende kunovabvunza. Vanhu kunovhunzwa kupi kumakuwa here hakuna akamboenda kumakuwa. Pastor mirai ihama dzedu mirai ndite kusimuka pastor gara pasi pane mubvunzo yandina ndibati mubva mandudzwa kuti inobatsirwa kupi nyaya iyi. Tomboti munhu afuma kuseni ona akagerwa hafu yese yemusoro akarara ine bvunzi nyaya iyo yaanoenda kupi. kana ukafuma wakagerwa tinoziva kuti waroi wariko variko handiti saka unofanira kungoziva kuti ndo mabasa ewaroi emweya yakaipa. Saka unoita sei mugona ndonyaya dziri kuendesa vanhu kunobvunza kunobvunza kumashoko. Saka chisiri kuzikamwa nevanhu ndechekuti wagerwa musoro naSatani woenda kun'anga rimwe department raSatani. Saka unofunga kuti anonokubatsira here because ndiye akugera musoro. Saka muri kuti tunyaya twakadaro tukaitika ndikuda kungopa example yemunhu obva atondifonera kuti vadetera ndibatsireiwo munhu waMwari ndafuma ndakagerwa musoro hafu yese. Ipapo manje John anoti muchaziva zvokwadi yokusunungurai. Saka chokwadi apa chine chiri chiyani. Chokwadi ndo chataakudzidza maisaka ndatigara pasi ndipeze mumwe mubvunzo ndisandagara pasi kototi musikana ada kuroorwa but haana kumbobvira akaziva baba wake handitika vakwasha obva vati hatigone kuisa mari kuna nasekuru tinoda baba iye haana kumbobvira akavaona nyaya yaanoenda kupi kuchechi kana kuti anonobvunzira kun'anga.
chinodiwa manje ndechekuti saka tiri kuti vanhu ngavanzibvunzo yako itori riyo mibvunzo iyoyo ndo zviri kurarabika chaizvo chaizvo, but chinoda kuti chinzwisiswe ndechekuti maybe titendere timboti fambe nechidzidzo tinzwisise kuti kana munhu akaenda kun'anga akaenda kusvikiro akaenda kumuvuki akanofembererwa kuna baba vake zvii zviri kunyatsoitika actually. muda kupindura ipapati sofa mukurambidze here kuti even case ipi hakuna anofanira kuita. Mwari ndiye ari kuti whether waveurwa musoro hausati ndakabvunzwa ukafuma uine nyora dziri fresh zvese nai vateereri muri kunzwa zvandiri kubvunza mufundisi panapa ndofunga zviri kuitikawo kwamuri kuti munhu anogona kufuma akatotemwa nyora dziri fresh. Still mufundisi vari kuramba vachitsindidzwa kuti shoko raMwari riri kuti hazvina mhosva kuti chii chaitika. Mwari haadi vanobvunza vakafa kana n'anga kana masvikiro. Endaitinzwe pasi ande pamberi nemhaka yei tichimborambidzwa kuenda kwavari idzo dziri hama dzedu dzakafa dzokudzoka. Mapisarema 146 vhesi ya 4. Mapisarema 146 vhesi 4. Right. Mweya wake unobuda iye ndokudzokera pasi nezuva iro mano ake anopera. Hanzi musi unofa munhu panobuda mweya maari wanga uchimuraramisa. Kufunga kunobva kwamira, kuziva kunobva kwapera. Musi iwoyo pfungwa dzake dzinomira kushanda brain. Ndo zviri kutaurwa nebhaibheri nokuti manoka kufunga kuri mubrain. Saka 5 senses. Yes. Panofa munhu paanoora paya anoora zvese nebrain. Brain kuti dzishande dzinoshanda kana munhu ari mupenyu. Kana mweya ukabuda hadzichashanda dzafa. Saka ngatibate ipoindi iyoyo kuti pafa munhu pfungwa dzake dzomira kushanda. Verenga Job 7 vhesi ya 9 na 10. Job 7 vhesi 9 na 10. Nei Mwari achirambidza kuenda kuvanhu vakafa dziri hama dzedu. Sekupera kwegore nekunyangarika kwaro saizvozvo munhu unoburukira kuShiori haazokwirezve haangazodzokerezve kumba kwake nenzvimbo yake haingamuzive. Hanzi kana munhu afa haagone kubva kumakuva kuenda kumba kwake. Aiwa vari kudzoswa wani pane mitambo inoitwa yekudzosa. Right. Pachapera hurukuro yenine zvichabuda pachena kuti kana Mwari akasika munhu achiti hazvigone kuti adzoke, isusu tichiti patsika dzedu pane waari kudzoka, toda kuti tizonzwa kuti adzoka ndisekuri ranziro kuti vakafa here, nekuti Mwari ari kuti kana makamuviga ranziro kuti haadzoke. Ishoko raMwari. But patinoita mabira paine zvadzoka. Saka chadzoka ndiranziro kuti here kuti tinzwe Mwari ari kuti mune muda kutotivhundudze tichike kuti hameno zvibovereka Job 14 pa21. Job 14 pa21. Job chapter 14 verse 21. Vana vake vanokudzwa iye asingazive, vanoderedzwa asi haone vachiitirwa izvozvo. Hanzi kana munhu afaka mwana akasara akaporomotwa kubasa kana akasara akaitwa MP, baba vakafa havazvione. Akasara akadzingwa basa, baba vakafa havazvione. Nekuti kwavaenda nekufa pfungwa hadzichashanda, havachaona, havachanzwe. Ndokutaura kunoita Mwari akasika. Aiwa, kuinga pane macases pastor ekuti panenge pachinzi ambuya vakazofa but zvino varoda mombe yavo yeumai ivo vakafa. Imi muri kuti havana chavachaziva, muri kuti ipapo pastor. Rega uone zvinoitika musi wavanofa, musi wakafa ambuya kuti chii chakaitika. Muparidzi 12 verse 7 tione kuti vanogona kureva mombe yavo here vari muchibire icho. Muparidzi 12 verse ndeya 7. Muparidzi 12 verse 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Hanzi musi unofa munhu guruva kureva muviri ndo watinondoiga muvhu. Mweya wodzokera kuna Mwari. Mweya uri kunzi unodzokera kuna Mwari uri ndounobuda pana Genesis 2 kana ungaverenge vhesi ya 7. Genesis 2 verse 7.
mweya uri kunzi unodzokera kuna Mwari. Genesis 2:7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Jehovha akaumba muviri unoyu nefu, kuti urarame, ndobva afuridzira mweya weupenyu. Andozvona uri kunzi mweya weupenyu unokonzera upenyu, kwete mweya mupenyu. Munhu anzi Jehovha akafuridzira mweya weupenyu, kwete mweya mupenyu. Breath of life, unoraramisa munhu achibva azove munhu mupenyu. Saka mweya uyu unoraramisa, asi haurarame iwo. Iwo hausi munhu, iwo hausi munhu mupenyu. Saka panofa munhu, mweya uyu unoraramisa unobuda wodzokera kuna Mwari. Ende haudzokere saranziro. Saka ndo unoimbwa ironzi mweya famba zvakanaka. Ikoko kuimba kuya muzi. Handisi kuti zviri correct, asi ndo zvinoida kuedza kutaura vanhu pavanenge vaiti mweya wake. Ndiwoyo simba ranga richimuraramisa riya ndo rinodzokera kuna Mwari. Handitika brain dzinosara nemuviri panapa, asi dzisingachashande dzichiora. Saka Mwari atora mweya. Isusu kana taakuzoti ambuya vari kuda mombe yavo yeumhani, chiri kuda mombe apa chii? Mutumbera wafutsirwa nebrain, kana kuti simba riya riri kuna Mwari. Hapana kabesa apa, because body nebrain zvaora. Hapana kufunga kuti Mukwasha Gibson anaondipa mombe yeumhani acharangarire chikwereti. Mweya rangonzi isimba chete rinoraramisa. Saka zviri tu hapana kabisa. Saka simba iri hariziwe. Ndo rinokonzera kuziva kana rapinda mumuviri. Zvatu. Saka imimi pamunozonotamba bira manje, muchitiranzira tedzoka kumba, chinodzoka chii? Muviri haudzoke because makuva anongoramba ari intact, akatotsemuka vanhu vanonamba nesimende. Chiri kudzoka mweya anonamba kuti ranzotaramba ari mumuviri wake. Muviri wakaenda kuna Mwari. Uri kunudze here kuti iwewe Mwari anozodzora mweya waranziroti kuti haiwa iwe kumba kwako kwatambuka, bira chidzokera. Iye achiti musaende iye Mwari wacho achivengana nemabira. Tinazwa point yamurutaura. Muri kuti imimi tomboti mweya uyu ndiye aive munhu, tobva tati mweya wacho waenda kuna Mwari sezvataura muparidzi. Then poitwa bira. Mwari ndiye ati kuna Deuteronomy, ndinovenga mabira nemasvikiro. Saka muri kuti here bira rinovengwa naMwari, dai kuri kuti mweya uya ndiye munhu, ringaite here kuti Mwari anovenga bira oti kumweya chidzokera kumusha kwako nekuti vaita bira. Asi muri kutoti dai kuri kuti mweya wacho munhu, but Bible rati haazi. Ende Mwari haanganyengedzedzwe nebira rinomusota. Ndinoti pfungwa yemuswe ikontinya. Kune vateereri vedu, chandiri kukumbira vateereri, musakurumidze kuita pfungwa yekuti varume vari mustudio vada kuramba chivanhu chedu. Pari kubudawo mafacts vanhu vaMwari, nyatsoshandisa pfungwa ubate. Hatidi munhu anongoti vada tisiyane nechivanhu chedu. Unozwa munhu hatozoteereri. Akangomeri nyaya inonzwa vada tisiyane nechivanhu. Chimwe chatinoti chivanhu mukudzidzisa kuri kutoita mufundisi, muchazoona kuti hachisi chivanhu. Saka vhangeri riri kufanira kusvika kwatiri. Rambai muinesu vateereri timbonzwa kamwe. Zuva rekuguma tichaona mambo ouya, nekorona zhinji ndiro zidzichi mutewera. Jesu ngarumbidzwe, ngarumbidzwe, kudenga nepasi, ndiye mambo wemadzimambo, ngarumbidzwe. Amen. Hakuna zvezita ringadanwa pasi kuponesa.
shoko la mponesi tirarame. Jesu ngarumbitswe, ngarumbitswe, kudengane pasi, ndiye mambo, wemadzimambo, ngarumbitswe, amen. Jesu ngarumbitswe, ngarumbitswe, kudengane pasi, ndiye mambo, wemadzimambo, ngarumbitswe, amen. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Vakafa vakafa here? Taona muchikamu chedu chekutanga, Mwari ari kuti musabvunze masvikiro, musaende kunobvunza vakafa, siyanai navo. Isu unoziva kuti vateereri vari kunzwa zvinhu izvi kasitoro, musafungoti havanzwi. But vanzwa vanoramba vachingodzokera kuri kurambidzwa naMwari ikoko. Chinosaka vadzokereka, kune zvinhu zvakawanda zvavasinganzwisisi zvinovakonzeresa kudaro. Nokuti vamwe vanobva vabvunza kuti imimi kana muchiti vakafa vakatofa zvachose, ko sei vachitaura nesu? Izwi chairo chairo. And sometimes vachitoziva zviri kuitika. For example, atitombona nyaya dzinotaurwa dzekuti munhu akaenda kuomba achirwira rusununguko ndobva afira kune rimwe sango. Vanhu vatova nemakore andarika 20 ozouya kumba kuti sei muri kundirega ndiri pamene ndichitsva nesu, musina nguya uzondiviga. Voenda kuya kuri kunzi naMwari musaende kumasvikiro. Pamwe pacho unoona chimwana chidiki chinosvikirwa. Pane munyaya ndaiverenga, chimwana chidiki chakasvikirwa so chikatungamirira vanhu usiku kune rimwe bako. Chimwana ichoyo kwaive neiwo chasvika mubako ndobva chanongedzera kuti nditorei api. Unoziva chakashamisa vanhu ndechekuti munhu akanga afira mubako, atooma ari mumubako, haana zvakamudya, vanhu vakatiazona kuti ndiye uyu. Andazvona. Saka vanhu vanonetseka manje kuti vati imi vangomana kustudio uku, zvinhu zvamunotaura ndezvekustudio chete here kana kuti zvinhu zvinotoraramika. Kuti munhu akafa akatofa, sei chimwana chidiki chinozotungamirira vanhu pane mabhonzo emunhu, kana kuti motonyatsoona nekureba kwake kuti ndiye zveshuwa munhu. Handiti mazvona anenge azviziva sei. Muparidzi 12 yataverenga, katiidzokorora. Muparidzi 12 verse 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Pari kunzi panofa munhu panoparadzana zvinhu zviviri zvinoita kuti munhu ave mupenyu. Muviri tondouviga nemweya weupenyu unoita kuti muviri urarame wodzokera kuna Mwari. Saka patinoti isusu tiri kutaura nevakafa, vamwe vanenge vachiti mweya weyakafa, but mukanyatsokucherechedza mweya uri kudzokera kuna Mwari uyu hausi mweya unoziva. Aiwa, hauzive, taona tati isimba rinongokonzera. Zvakare kunyange dai waiziva, Mwari haaizoudzora akumbirwa pabira raanovenga riri kutomusvotesa. Pastor, unozomataurira munoita handidi kuti mutaure zvinhu zvinoita kunge zvinokanganisa. Muri shuwa here kutoti Bhaibheri Mwari haadi nyaya yemabira? Mwari taurai vachinzwa pastor, ndoona matauriro enyu ndikuti kuti pamwe mune maita carried away iri slip of the tongue. Usiri kunyatsorera kudaro. Ndozvitori mushoko here. Kasona anowanza mibvunzo, asi ndiye abva kukuverengerai kuna Deuteronomy 18. Mwari achiti musawane anobvunza masvikiro, anobvunza vakafa kana kuenda kun'anga. Zvinowengwa naMwari. Mapindura. Now, hadi pana zvakazarwa 12 vhesi ya 9 nevhesi 12. Zvakazarwa chapter 12 vhesi ya 9 nevhesi 12. nevhesi ya 12. Right. Zvino shato huru yakakandirwa pasi
iyo nyika yekare inonzi Diablos naSatani munyengeri wenyika yose yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Panapa pari kubuda pachena kuti kudenga Satani yaimbova ngirozi akadzingwa. Ende haana kudzingwa ega. Takambozvidzidza ngirozi dzaiva afurira. Saka Satani nengirozi dzaakadzingwa nadzo vanonzi mweya yakaipa. Satani nengirozi dzake ndo zvinonzi mweya wakaipa. Okay. Now ngatinzwisisei kuti ngirozi pakusikwa kwadzo dzinoziva, dzinofamba, dzine zvadzinoita, zvinogona kutooneka nevanhu. Saka mweya yakaipa izvi, nekuti mune chimwe chidzidzo takanzwa isusu kuti chinonzi kunamata Mwari kuteerera zvaakareva. Kana uchiti ndinonamata Mwari unoonekwa nekuteerera. Kusamuteerera unenge waakutorumbidza nekunamata Satani. Saka Satani anoziva kuti mukaita zvemidzimu nen'anga hamusi kuteerera Mwari, asi maakuteerera iye Satani. Saka mweya yatinondosangana nayo patinoita zvemidzimu haizi mweya yevakafa, nekuti mweya yevakafa iri kuna Mwari. Ende haizive isimba rekungorarama. Saka mweya yatinoda kuti ranziro kuti tamudzosa mumusha, chatauya nacho mumusha hauzi mweya waranziro kuti tiri kunouya nemweya wakaipa. Pastor, ndosaka ndambokubvunzai paya. Mutori sure here ndezvamutaura kuti panoitwa mitambo iyi zviri kuiswa mumisha umu mweya yakaipa? Nekuti Vakorinde vekutanga 10 ndo inototaura ichiti iyo ungade kuiverenga Vakorinde vekutanga 10 chapter 10 iverenge iyo tinzwe pavhesi ya 31. Ndasvika ipapo pavhesi 21. Vakorinde vekutanga 10 verse 21. Verse 20 ndofunga ndoyekuburitsa pfungwa iyi. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. 1 Vakorinde 10 verse 20. Saka Bhaibheri rinoisa pachena kuti patinoita mabira nemimwe mitambo inorambidzwa naMwari yekupira yatinenge ichitotsika dzedu, hanzi mitambo iyoyo haisi kusvitsa zvikumbiro zvedu kuna Mwari. Kunyange vanhu vanenge vachiombera ivodza chakaita mudza nedanda chiri mugomo musvitsane ikoko, ivodza chakagara pamusoro pebwe musvitsane ikoko, motisvitsira kuna Musikavanhu. Ndopandati vereka zvamutsanangura ndozvinoita vanhu. But ndiri kuti patinotaura tiri muno mustudio ngatizive kuti mizera yasiyana. Kumizera yenye yekuchiri netumadhara tinoramba tuchidara hatoiro vhangeri richidai, but mizera yedu tichidzika uku zvaakutipere izvozvo endei mberi. Saka pari kunzi ipo mitambo yese inoitwa iyi ine mweya mukati, mweya yakaipa. Saka kana tichienda kuvavuki vafemberi, tichienda kun'anga, tichienda kumashai, tichienda kumidzimu, vatiri kunowadzana navo ikoko mweya yakaipa. Patoda kuti munzwise kuti mweya yakaipa haina ngotanga iri mweya yakaipa, dzaiva ngirozi. Ine zvainogona kuita. For example, Jude verse 9. Verenga unzwe. Jude verse 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhrosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaapurayiwe. Uri kuona panapa kuti Satani anosangana naJesu panguva raMozisi. Satani ndo mweya wakaipa. Saka tiri kuti isusu mweya yakaipa inoziva pakafira munhu. Satani anoziva pakatsakatikira munhu nepaakavigwa. Saka mweya uya ukanga wagara pachimwana chiri mugrade 4 chinomutungamirira kubako rakaorera hama yenyu. Chimwana chine chagarwa nemweya wakaipa. Haukamu tinochiuchirira chimwana. Isusu tatiri kuuchira kama Satani chine chakagara chiti yaore mapedza asingaerenge shoko.
chinotiita mafuza taura tidzike muranda wacho mukutsanangura kwamuri kuita kuri wati vanhu tiri kuuchirira mweya yakaipa exactly ndozvitobuda muchidzidzo chavo kuti hameno vateereri vanogona kuramba but utotaura chokwadi tine tichiuchirira mweya yakaipa exactly wanyatsotaura chaiko muchidini because mweya yakaipa inoziva kune makuva inoziva kwakafira munhu negore raakafa nechakamuuraya inoziva pastor sorry mamwe ndirakuzosunga pastor ko pakuti munhu makamboviga munhu kumusheni moisa box kuchikuva right kupi kuti panoita mumvuri pastor unoona paita mumvuri but unotozopera mauchira unoona panozoita manouchira anoti naitatadza here kukuisa kumusha kwako wangweda kuti tikusiye uriko hai waita kwazvo iwe hakuona mudzivi chimumvuri chiya chine chakamira nemadziro chiya unobva ona chapera unoona kuti kana mukadzidza kuna Genesis 19 muchibva nayo pavhesi ya1 Genesis mboverenga 19 unzwe pavhesi 1 inotsanangura here nyaya iverenga akastori Genesis 19 verse 1 vatumwa vaviri vakasvika Sodhoma madekwana Roti wakanga agere pasuo reSodhoma Roti akavaona akasimuka akaenda kunosongana navo akakotamira pasi nechiso chake verse 10 asi varume vakatambanudza maoko avo vakakwera Roti mumba mavakanga vari vakapfiga gonhi vakapofomadza vakanga vari pamukova vaduku nevakuru vakazvinetsa vachitsvaka mukova muSodhomu makasvika ngirozi this day ngirozi dzika dzakauya sevanhu vachitofamba so ndobva vanogara pamusika vaitozvonaka zvokuti Loti paakatoenda navo kumba vachitovagadzirira chikafu aitogadzirira vanhu idzo ngirozi handitozvonaka saka ngirozi mukufamba kwadzoka inogona kusvika panapa musingaioni inozvigona izvo kana yaida kuonekwa inogona kuzviratidza semunhu paipa haina kuonekwa ina Balamu ndorakamboidzidza nyaya yevateereri saka paipa patinenge tiri panhamo because Satani arikuda kuramba akabata pfungwa dzevanhu kuti vakafa havana kunyatsofa saka anouya pakati pelight nemadziro kuti mwenje uri mumboga kuti nemadziro handikuona uyu mumvuri wako uri kusumukawo kumadziro kwako saka ngirozi inomira panapa inotora chimiro chemunhu yototi dzidzi poonekwa mumvuri wemunhu chaiye uri mumvuri wengirozi wemweya wetsvina ndo unoonekwa saka kana maombera muchitaura zita reasaka nyaya yechimumvuri haina ari mubox zvokuti yeda yaimuka aitokuti iko chiko icho aitokubatsirana ndibatsira manje vateereri zviri kukujekera here pfungwa iri kuburitswa nebhaibheri riri kuramba richiti vakafa vakanyatsofa havana chavanoziva havagone kudzoka but mufundisi vari kuburitswa kuti panyika patiri pana pane mweya yakaipa Satani nengirozi dzake ndo vanoda kuramba vachiita mapipa aya kutsimbidzira kuti tifunge kuti vakafa vanoziva saka patinoita mitambo yekuuchira kuenda kun'anga kuita mabira Satani anotoziva kuti tiri kusvotesa Mwari saka watine taakuteerera ndiye Satani tichinamata iye saka kuti pakuuchira paipai mumvuri paunobva muri kuti Satani manje chinobva chasuduruka kuti posara pasina mumvuri imi mobva mati ndakazomutuka akatozotukwa natete wekumakombo vamupopotera kuti mumvuri wakabva waningirika apo inini pandijekera ande pamberi pana mabasa 10 vhesi ya3 kuenda pa6 mabasa 10 vhesi 3 kusvika pa6 inotiyo panapa zvino nenguva inenge pfumbamwe yezuva akaona kwazvo nezvaakaratidzwa mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari Kornelio iye akamutarisisa akatya akati chiiko Ishe akati kwaari minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari zvarangarirwa zvinotuma varume Jopa kundodana Simoni unotumidzwa Petro unogara nemumwe unonzi Simoni musuku wematehwe imba yake iri pagungwa panapa ingirozi iri kutaura naKornelius yobva yamuti kana kuti anyatsotsanangurirwa zveruponeso kuna mufundisi anonzi Peter ari kuJopa ari kuroja pamba pemumwe murume anonzi Simoni anoita basa rekugadzira matehwe kurava kuti ngirozi dzinoziva nepauri kuroja dzinoziva maadhiresi dzotoziva first lesson the one
Saka mweya yakaipa dzaiwe ngirosi dzamwari dzapanduka still nanhasi dzinoziva zvokuti kana mweya wakaipa ukauya pamunhu wamunenge muchiti ndosvikiro kana muvuki unogona kutokutaurirai neadhiresi kwamabva nekuti imba yenyu yakatarisa kwakati iko kutaurirai zvakaitika nezuro manheru nekuti yaiweko musingaioni. Pamati imimi zvinhu zvinoda kufambirwa izvi because pamamuka munhu akagerwa musoro ndiyo yasvokogera munhu musoro. Munhu womuka akagerwa muti ngatifambe toenda kupi muti handei kune uyo ari kuchikomo chekutipi iyo ngirozi yopinda munzira nemi muri kukurukura muri kuita sei pamunondosvika pachikomo paya yogara pamwanga yogara pasvikiro ochitanga kukurondedzerai kuti mune munhu akabviswa bvudzi zvakazodai zvese izvozvo kutaurirai ndiye ndozvikubata vanhu kapasita saka vadye vanhu vakaona zvichitsanangurwa nzi nemo kudai vanobva vatoti anoona unoziva kuti iverenga futi Mateo 1:20 Mateo 1 vhesi ya20 inotiyo zvino wakati acharangarira izvozvo tarira mutumwa washe akazviratidza kwaari pakurota akati Josefa mwanakomana waDhavhidhi usatye kutora Mariya mukadzi wako nekuti chakamugamuchidzwa mukati make ndechemweya mutsvene. Unoona Joseph ainetseka mudzimai ane pamuviri ivo vakasatanga kugara vese. Ngirozi ndobva yauya kuna Joseph usiku akarara zvikanzi uri kunetseka nekuti mudzimai wako ane pamuviri usatya hako zvakaitika kwaari zviri kubva kudenga mutore. Saka ngirozi yauya yakasvikotaura nyaya yaitonetsa Joseph ipapo yechokwadi asi kuhope. Saka muri kuti here imimi mweya yetsvina futi inogona kuuya kuhope. Exactly. Yototaura newo panyaya dziri kutokunetsa kana dzingava dzekubasa dzingava dzemuvhileji kana dzemumhuri nemo. Saka kana yataura manje inogona kubva yati painenge ichitaura iwo paunotarisa uri kuhope unoona mutumbi waambuya vakafa kana kuti wasekuru vakafa. Iwo bva wafunga kuti ndisekuru vataura izvo ingirozi yatora fomu yasekuru. Tiri muhondo by the way. Zvatiri muhondo munoshandisa uchenjeri. Ndoda kuti musikopedzisa nyaya patuku ya next segment. Pachandiri kuona saka vanhu pavanokumbira pepe kuti pastor ndinamatirei pastor ndiri kuvhumuka pastor ndiri kudai ini kutofunga kuti vanhu vasati vanamatirwa tadii kuita zvinotaura kuna John 8:32 iya inoti muchaziva zvokwadi yokusunungura. Saka muchaona kuti vateereri matsanangura ari kuita mufundisi chimwe chinhu chandinotoona chakakosha chatofana kuita kutanga taziva chokwadi. Ndofunga mumwe minamato tiri kuita pasiripo vanhu vasitombozva dhirama rese vanhu havasina kudzidziswa mungu vanamatira because hasitombozva chii chineichiitika kuti ndikuita madzikiro ndikugara ndinota mbuya wangu panonakurana neni usiku panono iyoyo itaurei pasi chii chineichitika pakatimonzwa kamboti totangira ipapo. Rambai muinesu vateereri. Ndachengetwa ndine mwini ndichagara murudo tenzi kuti ndisarasike munzira mukuchinja kwenguva nditungamirei tenzi bakoro rangu champupuri chauya andizotyi ndine mwini ndinosimbira imwishe tenzi kuti ndisarasike munzira mukuchinja kwenguva nditungamirei tenzi ndisvitse kumagumo champupuri
nyikayo masotsi opukutwa tenzi kuti ndisarasike munzira mukuchinja kwenguva nditungamire tenzi. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Vakafa vakafa here. Tinopa sekubvunza kuri kuita mufundisi Betera, sei pasita muchiramba muchingodzoka panyaya iyoyi iri kungochinja-chinja misoro yenyaya inongonyaya imwe chete. Vanhu vari kuramba vachingobatwa mumusungo muarea iyoyi naSatani. Endewo zvimwe zvacho sepatagumisira muchikamu chapfuura, unoona kuti zvishuwa vanhu vari kusangana nezvisingagone kugadzirika. Ende nzira dzacho dzinozoshandiswa like iyoyo yamanga muchitaura mufundisi yekuti munhu anenge achiita madzikirira akarara, kana kuti pane murume ari kuindishanyira usiku. Ndakambokuudza inyayo ndingadzidzisa vamwe mai vakatosvika pakuti mufundisi mataura nyasi arume angu ari kupota achiuya kwandiri arume wangu. Zvekuti munhu anenge aitotaura kuti no ini murume wangu akafa. Kusiri kuuya kwekupota vachiti vanhu vaswera sei pano, ndekwekutouya vachitogara vese semunhu akaroorwa. Asi baba vari kunzi arume angu vaiva sofa kare. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zviri kuitika. Bhaibheri roisa pachena kuti akafa haadzokere kumba kwake. Rataura ipapo. Saka vanhu vanofanira kuti vanzwisise kuti kana akafa asingadzoke sezviri kutaurwa naMwari, anouya ndiani muzita reakafa. Ndimi manje patachidzidza mabhamati mweya yakaipa. Bhaibheri rabharisa pachena kuti kune mumwe anogona kusvika, anogona kuuya, anouya manje yamweya yakaipa, ngirozi dzakapanduka ndo dzinogona kuuya kuhope, dzinogona kutouya unotomuona semunhu. But muri kuona kuoma kwazvinotiitira vateereri isusu vafundisi maomero acho. Sepfungwa irikutaurwa namufundisi, muri kuona kuti munhu anenge aine seexample yandapa yekuti murume akashayika asi ari kupota achiuya kuhope muimba yemukati. Muri kuona here kuti panonetsa kuti unoita ungori kuti munhu ameno zvakaipa kuti ndibva ndati chiri kuuya kwamuri mama mweya wakaipa. Muri kuona iye nekuda kwaaita murume wake. Muri kuona kuti ndo patinoomerwa sevafundisi. Imi mungapagonere kunyange paburitsa pachena. Unomboziva kuti chii? Chero zvinhu zvakadai zviri kuitika. Asi vanhu vakadaro ukati taure navo, anenge achinyatsonzwisisa kuti hazvisi right. Ende anotonyatsoziva kuti murume wangu chaiye ari muguva. Asi nekuda kwesimba rinaSatani, munhu anozopedzisira angomuranda kwazviri. But imi pastor ndo panobvunza mungagonere kunyatsoudza munhu auya kwamuri muri tu kana kuti muteereri munyatsoti mama zviri kuitika kwamuri pamuri kufuma musina dzimwe hembe dzenyu dzakabviswa zviri kuitika mweya yechivi. Chinodiwa saiwo ndiwambotaura vhesi yari kuna John 8:32 kuti muchaziva zvokwadi chakusungwa. Chinenge chichidiwa ndechekuti vanhu vakadaro kana vauya kwatiri isu vatungamiri munyaya dzekunamata, hatifaniri kungotipfuka vaitinamata kana kumupa mvura kana chimwe chinhu chekuti enda unomwaya mumba. Aiwa, tinofanira kugara pasi totora shoko raMwari saizvozvi, todzidza chimiro chevakafa. Bhaibheri rinoti kudii? Rinoti kana munhu afa haachaziva, haachagoni kudzoka kumba kwake, anoramba ari mumurinda kusvika pakuguma kwenyika paachamutsirwa mubayiro wake naKristu. Saka chii chinozouya? Kune vamwe here vanogona kuuya pasina vakafa mutsanangura, umwe anogona kuuya yamweya yakaipa ndo inopikisana naMwari. Muri kudzidza mbichana. Saka ndingaita sei kuti ndiikunde? Muchienda muchidzidza. Saka ini shoti because hatina nguva mufundisi, muri kuedza kurova kuti nyaya isekuidzisa kwamuri inogona kutipindura vanhu vane mumba mukufuma makabikwa sadza, ari kufuma dzimwe hembe dzemukati dzakabviswa dziri pasaidi, ari kuti varume vari kudzoka, ari kurota hope dzevakafa.
nevari kunoratidzwa kwakafira munhu nyaya iri kubva yapindura kuti havasi vaya nevari kunzi ari kuda mombe yeumai havasi ambuya vari kudaro vaya ushungu nezvidiso zvakapera pavakafa saka nyaya idzi dziri kubva dzapindure. ende chero pawambobvunza mune chimwe chikamu kuti mukwasha anoti handisi kuda kubvisa mari kusvika ndaziva baba wako, vanhu vozoenda kusvikiro kana kun'anga voudzwa kunzi baba vake vari kumuti murefu zveshuwa ndokwavanenge vari. Satani anoziva maadhiresi evanhu. Baba ava vakaita unhubu vakasiya vamitisa mwana wavanhu vakatiza vakanyangarika. Satani anoziva kwavari. Saka anototungamirirawo. Saka muri kutoti process yekutombotanga kunobvunzirai iri wrong pamberi pamwari. Mimwe mibvunzo inouya kwatiri vateereri inotozouya maita danho riri wrong kare pakuti mune makuti mufundisi ndibatsireiwo kunamata. Takaudzwa isusu patakafamba kunzi chiri kunditadza kuroorwa pane mweya watetevaka. Saka mutora kuti paatotangira apa anga atoenda kuri wrong. Saka nyaya haisitomboda kumbobuda kuenda kumasvikiro kana kunobvunza. Mubhaibheri mune vanhu vasina kuroorwa vakachembera vasina varume asi havana kuenda kun'anga vaingonamata Mwari. Saka usinowo kutanga ivo vanga vasina madziteteri vanhu ivo vaive nawo but zvazvisinei natete. Migove yedu yakasiyana mukati menyika. Munhu ngaangogashira kuti oraiti Mwari kana mati ndo mugove wangu chindigonesai kuyambuka rwizi rwacho. Vaudzei pasina makutarisa inini vaudzei nyaya yekuroorwa ika ndoda kuti muvatarise pasina mukuda kuti dherera because ndiri munhu wechirume. Taurai nevanhu vechikadzi vanobatikana nenyaya. I think zviri kujeka vateereri kuti chero mukati meshoko raMwari kune vamwe vakasvika pakuchembera vasina vana. Kune vamwe vakasvika pakuchembera vamwe vakangogara nemurume 7 years murume achibva afa vakadzinara kuita chemberi asi vaishandira Mwari vachingonamata. Saka iwo haikona kuti kana paine chawasangana nacho woti sisi vangu vakazodai hamusiri vekutanga. Kana Mwari atendera ingoti Mwari chindigonesai zviri kundiomera asi ndokumbirawo nyasha dzenyu dzindiperekedze. Kana Mwari vatendera kana nguva yaMwari yakwana zviri kunonoka mirira nguva yaMwari asi usingasvotese Mwari. Pandoda kupedzisira pasta ndoona muda kufamba. Iyi nyaya tiri kutaura inoitika usiku kurota yekuti murume anoita kunge ari kudzoka. Mazuva ano yakunochinjwa. Inenge yakunzi zviri kuitika izvi ispiritual husband. Muri kuona chitsotsi chiri kuita kuitira kuti vanhu tite kunge tinogamuchira mweya yetsvina irambe iri patiri. Inenge yakunzi spiritual husband. Yapfeka imwe kuti zviite kunge but maburitsa pachena kuti mweya yetsvina. Fambai tinzwe mvura. Rega tinde pane panotaurwa nebhaibheri ndima mbiri dziripo dzinokonfuse vatendi. Pamwe pacho kana tichiverenga kuna zvakazarurwa 6 vhesi ya 9 na 10 inotaura kuti mweya yevanhu yaichema kuna Mwari. Ndaida kutozokubvunzai nyaya iyoyo ndandakatoibata ndoiverengera. Zvakazarurwa chapter 6 vhesi ya 9 na 10 wakati azarura chisimbiso chechishanu ndakaona panyasi peatari mweya yevanhu vakanga vaurayiwa nekuda kweshoko raMwari nekupupura kwavo kwavakapupura. Vakadana nenzwi guru achiti, tenzi mutsvene wazvokwadi, mucharega kutonga vanogara panyika nekuvatsiva ropa redu kusvikira rini? Nyaya iyoyika inonoenderana futi nezviri pana Genesis 4 ibva wangoverenga Genesis 4 vhesi ya 9 na 10 Kaini aponda Abel. Genesis 4 verse 9 na 10. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uripiko Abheri muning'ina wako? Iye akati, handizivi. Ndini mufudzi wemuning'ina wangu kani? Akati, waiteiko? Inzwi reropa remuning'ina wako rinodaidzira kwandiri panyika. Saka panapa pari kunzi mweya yevakafa iri kutaura naMwari. Ropa reapondwa riri kudaidzira kuna Mwari. But ukanga uchiverenga kuna Isaiah 38. Isaiah 38 pavhesi ya 18. Isaiah 38 verse 18. Inoti kudii? Nekuti shiori harigone kukuvongai. Shiori iguai. Rufa harugone kukurumbidzai. Vanoburukira kugomba havangagone kutarira zvokwadi yenyu. Saka vanhu vanenge vaenda kumarinda kureva kuti vafa havagone kucommunicata naMwari. Saka zvinoti saka zvakopozanaka because vhesi raira 9 chikuverengerere kuna zvakazarwa rati mweya yavo yaichema kuna Mwari.
ropa raabhero raidaidzira kuna Mwari. imimi vhesi Isaiah 38 verse 18 iri kuti hazvigoneki. Saka munopa Saka kana zvanzi hazvigoneka ari Mwari ari kudaro, iye Mwari amboti vakafa havana chavanoziva, havagone kutaura. Saka mune makumubvunza kuti saka bhaibheri riri kurevei kuti zvinge zvinoti kinuke. Ngativerenge James chapter 5. James Jacobo 5 verse 4. James chapter 5 verse 4. Right. Tarirai mubayiro wevaranda venyu vakacheka minda yenyu, wamakaramba nawo nekunyengera, unodanidzira, nekudana kwevacheki kwasvika kunzeve dzashe wehondo. Right. Panapa unoziva kuti kana nanhasi kuna vanhu vane tsika yekutora vanhu vachivashandisa chanzwa kuti handisi kumubhadhara. Anovashandisa basa rake ronatsoitwa kana raitwa iye onyangarika, odzima foni haachabatike. Vamwe vanozongoti haasikana makundikana basa mwedzi wapi. Ende utonzwa vatara kuti haini kana mwedzi wangu unopera ndobva ndamufaya. Handizvazvona. Iye achiazozva kuti ashandirwa. Saka zviri kunzi manje nebhaibheri, mari inonge uchifanira kupa ashanda yawamukuruka salari yake. Iyo mari yacho ndio inodaidzira kwandiri. Mari nezwi reakashanda. Alright. But isitoziva kuti mari haina izwi. Ropa riya riyafuti hanzi kudedzera harina izwi. Saka patsanangure pasi. Saka zvazviri kungoreva ndezvekuti pawaponda munhu iwewe, Mwari anozviona uchizviita. Sekubiridzira kwawaita wewe mari yako, Mwari ari kungoti ndazviona sekutenge mari yacho iri muhomwe mako ikudedzera kuti handina kuzoenda kwandaifanira kuenda, ndiri kudyiwa neasiriye. Handizvazvona. Hakusi kuti ndiri kudaidzira aiwa, asi Mwari ari kuzviona kuti pane chikuru. Saka muri kuti kataurira because kune imwe ndima kuna Genesis inonzi zvivi zveSodoma zvaidaidzira kuna Mwari. Iweye kungoti Mwari ari kuti ndiri kuzviona chipo chani chamuri kuita. Ndiri kuona zvese zvichiitika because Mwari anoona zvinoitwa murima nezvinoitwa pachena. Ndosaka mapisarema achiziva kuti ndoenda kupi kwandikanohwanda ndibve pamberi paMwari. Chiro ndikaenda pasi pemvura munondiona, chiro ndikaita murima munondiona. Saka zvakazarwapo vanhu vakauraya nguva yemadhaki echizavo. Mwari ari kuedza kureva kuti kunyange vakauraya vasinai vadhifenda, inini ndakazviona. Abhero yakunzi ropa ari kudedzera, Mwari ari kuedza kureva kuti kunyange maenda kusango muri tuiwe Kaini naAbheri ukamuponda pasina azviona, ini ndiri kuzviona. Alright. Saka Mwari anoona zvese zvichiitika. Saka vakafa hama dzangu havazive, havatauri, havacheme kuna Mwari. Asi Mwari anoona all the unfairness dzinoitwa nezvakashata zvese zvinoitwa, chero zvinoitirwa munhu, chero panopondwa munhu. Mwari anozviona. Saka vanhu vochidii pastor? Because pamatotaura kudai ruzhinji rwevateereri vedu vari munyaya idzi. Chinoti dai taipa mumwe mukana maigona kutoti ini ndoda kubvunza vafundisi pandiri zviri kudai but ndafara kuti mabva mataura mhando yetunhu twacho twese turi kuitwa nemwechi. Saka munhu ochidii? Ndaverenga vaHebrew 11. Hebrews 11 verse 6 na8. Hebrews 11 verse 6 na8. Kana kusina kutenda zvibvire kumufadza, nekuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Verse 8. Nekutenda Abrahamu akati adanwa, akateerera, akabuda akaenda kunzvimbo yaakanzi achaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Right. Saka chakudiwa vateereri kutenda. Ndokuri kutsanangurwa pano. Kutenda kuita sei? Kusimuka sezvakaita Abrahamu. Angonzi naMwari ibva panapa, uende kwandoda kuti uende. Akapeka, akapinda munzira, asati aziva destination yake. Zvikanzi chakamudariso kutenda, kuvimba naMwari kuti Mwari haangandirasisi. Saka chinodiwa munyaya idzi dzekusiyana nemasvikiro nemashai nen'anga dzinoda kutenda. Kuti kana Mwari ati ndisiye, iwe chiuya kuna Mwari uti, tenzi, ndararama muzvinhu izvi kwenguva yakareba, asi zvanyanya kudzokororwa, ndaakuda kubva mazviri. Handizive hangu kuti zvinozovei kwandiri, asi ndoda kuzvisarenda kwamuri. Saka imimi Mwari,
ndiratidzewo hukuru hwenyu nemasimba enyu kana ndangosiya nhasi. Kana wadaro manje ukange wasiya, chero Satana akazouya achiita maminimini ake, iwe wazvisarenda kuna Mwari, uri kupa Mwari mukana wekuti akuitire zvinoitirwa vanotenda. Ndozvo ndingangotaura. Pastor, munonamatire kunogona kudaro kuine muteerera anoda kubva munyaya. Ndakambobvunzwa kuti munonamatire here mufundisi? Right. Kunamatira, tinonamatira patirega maybe tipatsanangure. Kune vanhu vanoenda vakangonzwa kuti pane munhu waMwari vanoenda nemadambudziko avo. Ndosaka kunoshanda varariya rekuti kushandirwa. Handiti wazviona ka? Chavanenge vachida kuita ndechekungoti ndauya nezvinondinetsa, sekunge munhu aenda kuna dhokta. Ndimi ndimunoziya tsinga yacho. Mwari haadi kuti timubate seremoni, kuti kana waita flu ndo paunoenda kwaari. Aiwa, Mwari anoda kurarama naye muukama. Saka tichitora nguva, kana munhu akanga auya akati ndinamatirewo, tinodawo nguva yekudzidza kuti munhu anzwise zvinodiwa naMwari. Kana wazvinzwisisa woshingaira kuzviita, urega kungoti ndidzingirewo hope dziri kundinetsa, vanhu vari kuuya kuzondinetsa usiku ndakarara, vanhu vari kundishanyira. Iye asingadi kuteerera zvinotaurwa naMwari. Because kana usingateerere Mwari uri kuti Satani ndiwe hama yangu. Saka Satani anouya manje nezvese izvozvizvi, iwe uchiti Mwari bhisai chete kuti ndisare ndisinganetswe naSatani asi ndisingakuteereri. Hazvishandi zvakadaro. Saka kunamatira tinonamatira hongu, asi tinodzidzisa zvinodiwa naMwari. Tochinamata kuti Mwari uyu auya kwamuri uyu chimuitira ine. In other words, mufundisi vari kungodzokorera John 8:32 inoti muchaziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Tikaziva chokwadi chemubhaibheri vanhu vaMwari, Mwari anotiitira zvakanaka. Maybe mufundisi vasati vatipa nhare ngatiyeuchidzane kuti vhiki rino ratiri vateereri vedu tine chirongwa ichochi the second coming of Christ, but vhiki rino chiri kuitwa mazuva ose. Vari pama-TV sezvataita nhasi, mangwana futi 5:30 zuva roira kusvika na6:30 manheru tinenge tiine chirongwa chinoichi. Vanoteerera pamaredhiyo svondo rese chinenge chichibuda nenguva dza9 manheru kusvika nguva dza10 mazuva ese, kubva musi wa5 uno kusvikira musi wa11. Musi wa11 chichi chaitika musi wa11 unenge uri musi wemugovera, musi weSabata. Tichazosangana mangwanani. Toda kupawo mukana kuvateereri vedu ukuti timboonana usu neusu. Tichipindurana mibvunzo. Vamwe vane mibvunzo yavanoda kuti titaurirane live, vachibvunza tichipindurana. Saka tichave nenguva iyoyo yequestion and answer. Kupi? PaDavid Livingstone muno muHarare. Saka vari pedyo neHarare, vari muHarare vateereri vedu. Kana vamwe vari kure vanoti ndinoda kuti unoshandisa mukana iwoyo kuti timboonanawo nevatauri vedu, sunungukai uyai tizoswera pamwe chete. Kunogona kuita vamwe vanoti inini ndakanguri ndazvimizira kuti ndauda kubhabhatidzwa. Kana paine vakatofunga saizvozvo, garai matizivisa musati mauya. Mukatizivisa tichaita urongwa hwekuti tibhabhatidze vanoda kubhabhatidzwa vakazvimisira. Saka mukagara panhare dzatiri kukupai, tumirai mameseji kana kufona, mubva maindiketepo kuti ini ndinoda kubhabhatidzwa, tizvizive in advance. Torai nhare idzi. Kana mashaya hama shamwari vanopinda sangano rema7th Day Adventist vari pedyo nemi, munogona kufona kana kutumira mamessages pa0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tinotenda vateereri nekuva nesu, tisangane muchikamu chinotevera. Kambu Jesu nagenhliziyo ijabule
Twalinzima elethu sizikwenza lekhatha zayo kuyanaka Laya Genovalo Ngena Gomnyame Minisego Juan Gele Gambuso Ndele tu Zegwam Uyanaga Uyanaga Iya Mazi Uya Ngita Hugela Gambu Jesu Naganqa ngiti sala sihlo bongifa ngetabukile uthindu Jesu gambuya nginaga yini Bye.
Gangiphela